handiti. Kana kutaura zvipi. Ndochacha kurumai. Kuzomuneta. Makutora kana. Amatora shamba. Sisire ngezvingoitwa ini. Tipetsa kuti. Ndiva nodo. Ndopeichi. Hapana kupinda. Hanzi musaga. Tipetsa. Kupenga bandi kutotaura. Taura kunoratidzwa. Dangu mabichana. Nani? Chini anoguma. Anokudimbira chiguma. Mawani yaje. Achewo mwani ngiri. Asimukaka pale kwa mbongo. Ambongo ngaka? Alika tite plan. Asamedza. Mama mshonga Ade abongo mshonga. Amedza. Uyo wangani kamawedza akabatwa maoko. Uyo atombomedza. Ngatipanikizire mwamutano wamshonga. Usingogara ngodaro so. Chanyira kunguruma Fure? Ala kusunga. Manje abatsirike kutonge mwana mudungu. Akuhara kana yami. Ari kurwara but uda utanga kumwa mchana. Kana mchana tana. Sipachishata kuzidwana pala. Umar kumasa. Kara wai ndora ka block. Dai ifanisa Timaronda here. Uroika asimaronda. Ndokuro tutaone zvawo. Sari tichira nako. Cheta plan utamu. Cheta plan tibatsirana. Chart since we update kuti yakamira sei. Right, basa ndakapedza. Kufunga unokuona zviripo mukomana ndiye. Atsakanzana zviya. Argument. Akumwa drink. Ndezve akusumuka. Akufamba. Musumuka argument on. Sumuka. Sadzaja. Sumuka argument. Sumuka ton. Sumuka. Sumuka ton. Sumuka weke hiyo ni akuma. Nasekuru. Sumuka ngo. Sumuka tende panzi. Ansi. Urambedza dhingira ko. Anotogotya. Chipedza sumuka yabatone munhu. Chekutanga ndingatonzwa abereki vake kuti mukuzvionawo sei. Ndikufara. Pane pari kukudzimba here pamukuona kuti pane mbozi munhu wakaya naye angasingafambe izvo akumwaika dringiko. Ai ndinotenda. Amina namai vacho. Tasenta muone guys manzura tazvitana kumona wataita nhasi. Hayo pane chenja. Aiwa totenda siku. Vakaita basa. Kuti kana vakawanda wamuona watoti tatomona kufamba nhasi. Kutenda vakamona wachifamba. Nezuro angasingafambe. Nezuro. Aiwa zvanzi zvisho. Saka nawo yapo manje ndekuti takugadzira pfungwa dzake. Notapanga utonhonga makamba. Kuti aite munhu baya. Ndosaka nezobaya ndaigara ndakapikisa kuti ndati tibvise zvinhu zviri kukonzeresa. Handibatwa. Kubvisa kwakaita zvinhu zvezve. Akabvaita semukomana. Muda zvinhu zvakanakawo sei. Aiwa tinotenda chaizvo. Handiti. Chandoda manje. Ndoda kuti pazvinhu zvese zvakaitika kumashure kupopotedzana kwese tatiregererana. Chinhu chaikonzeresa ndo mhepo yacho. Guwa pakati pedu ribve. Vana andamai venyu. Amai vana venyu. Ukama haugezwe nesipo. Asi chinhu chaikonzeresa kuti tadze kuwirirana ndizvo zviya zvatakabvisa zuwo. Andibatondisa. Saka zvinhu zvinhu zvaikonzera chii?
matambudziko. Saka toda kuti nhasi tiregererane ruchinzwa kuti chinzwa. Inini zvandakauya panapa ndakauya kuzopedzesa vanhu. Asi ndakauya kuzobatsira vanhu nokutakanura zvinonetsa vanhu. Tatakanura magaraji ngaapera. Munhu ane godo rake ngaatati hayi nisekuru ndegodo rangu. Handiti? Munhu akatadza kumushanoitwa sei? Zvazvinoita manje. Une godo rei muzukuru? Sekuru musikaziwe vanoti handisi mwana wababa wano kuti ndine mhino dzakafanana neapa. Saka kundokundiwo jekeserwa nondakabatikana. Kana vanhu vachiita zvinhu zvavo pana ngoyo unoti pari kuuya naamai. Ndototi bheta nditomira ndiri wani nditsvagewo kuti baba vangu vari kupi. Nokuti ndinonzi havasi baba vangu. Ndiani anodaro? Vamwe vaningi navangu. Taurai ibvai matomutaura kuti munomuzwaya kuchipatara. Kuchipatara mutaura. Chatiri kudaka chinzwai inini toda kuti inini muchibva panapa. Pamusoro inini manzwira andaita sekuru vachitanga dare. Vati mhepo dzinokonzeresa utone toto ndo yaita sei yakabviswa nasekuru takuchitanga upenyu hunyowani ndo manzwira andazviita hongu vanhu dzangu vabva kutaura kuti inini ndine chigumbu chavabva kutaura but ndabvunza kuti vachazvipa mukana wekuti ndo zviripo saka takuchitanga panyowani regai tione kuti pamberi apo ukama hwedu wakamira sei. Amina na mai ndimi ataura tanzi kuna sekuru. Sekuru ataura chokwadi kuti mwana mumwe chete nevava here. Inini manje. Inini ndina mapipa yayo manje. Yamuudza munhu kuti uyu haasi mwana wababa wako. Inini zvima DNA test. Inini changu chandoita chete kubvisa mhepo. Zvinondodambira neHuroyi. Handitika nezvinonetsa. Yonyara. ini ndo dangwe renyu. Dangwe rangu inari. Dangwe rangu kunoti musikana 1, koita mukomana bana, koita mai Karechi, koita mai Nathani. Alright. Saka alright Murora. Handiti vana venyu vese ngavana. Saka chinzwai hama dzangu. Chekutanga ngatiuchire katatu tichitenda dare sekuru Kanengo. Katatu. Zvakare futi. Zvakare futi. Right. Mombondidairoka. Sekuru Kanengo oye. Votenda sekuru Kanengo oye. Sekuru Kanengo oye. Pamberi nemi. But inini hangu semutorwa ka ndichiona kubva patakatanga nyaya ndichinzwa mai vachitaura soka ndinonzwawo kusunungurwa handiziva hangu veukama ava but tichiziva patakatanga naamai nezvavari kutaura nhasi havasi kumanikidzwa vega vabva vataura kuti imbondidayiraiko mega aka ivaine kakusununguka so kuti upenyu hwemhuri utambanuki andimukuzviona sekutaura kwasekuru havana kuya kuzoparadza ukama andi isusu vekuSlyMedia tinoti building bridges tiri zambuko renyu kuna sekuru nemi pamunofamba munotsika chi isusu veSlyMedia andimukuzviona saka kana ndichinzwa amai vachitaura kudai soka kana ndoti takagona basa but hondo yachanga isina what not that is andimukuzviona but eventually amai kana vachitaura saizvozvizvo we are going somewhere. Saka ndinzwe kubva pana pekutanga apo kuti iwewe munozviona sei patavi pazuva ranhasi. Taurai tinza zukuru sununguka apo. Amusoro sekuru. Inini ndinofara chaizvo nokuti pane 3 days pandakaenda kumba kwamama tinoona hanzvadzi yangu anga asingakwanisi kana kushama kana kutaura. Ndakatomboedza ndati mama ndipei chikafu nomudyisa. Vakandipa chikafu anga asingashami. Ndikambotora drink ndaimumwisa ichibuda ichienda uku ichingoendawo nouku. Asi zuva ranhasi ndinofara zvikuru. Ndinotenda sekuru vatibatsira matambudziko. Tinzowa sikana tinoda kunzwawo kusununguka kwenyu nekutendawo kuna sekuru. Ndinonzwa kufara sekuru nekuti takange tafamba kwakawanda.
nevanoshandira vanobatsira vakasiyana-siyana vachingoprofita chete asi vaitadza kusadzisa. Nezuro ndakazvionera ndega chinhu chichibviswa mumba masekuru mumba zvakabva kwevabereki takatochiona sekuru vakatiratidza. Ende chadakafanira nechekuti hanzvadzi yangu iyi patikaenda panapo yange isingatauri, isingadyi, isingaite sei. Asi ko zvino zvatokwanisawo kudya, tokwanisawo kufamba, kutaurwa apo nepapo zvinombotaurwa nasekuru kuti vada kumubatsiridza. Uyezve kune mwanzvadzi yedu yaiwane zvinhu iri kunze kwaHarare, yakatotaura kuti tenda kutonzwa zviri naye, angoshaya yake mari yekuisa kunoko, but tungona machenjisi kwese mukupfurikidza nechinhu chakabviswa nasekuru nezuro. Kutotenda zvikuru kuna sekuru kuti vabatsire zvakanaka. Maiku. Ndirikunzwa kutenda kuna sekuru Kanengo. Zveshuwa pandakatanga kuuya maiona kuti hasha dzakazara. Nenyaya yekuti unenge kuti tikunde patochinyasoona kuti pane zviri kuvhiringa. Ndikati tinokunda iri maprofiti kwakasiyana-siyana chingofamba achingotaura tsanangudzo dzimwe chete idzodzo. Ende patasvika last minute yekuti panonzi kwakuda kunobviswa. Vanhu ngosviba moyo. Saka nezuro ndatobatikana ko nhasi pari kunzi parida kubviswa. Kwakunzi vanhu havachatendерwi futi kubvisa. Ndatobatikana singaite ndikatoti bozi sekuru wangu ataura kuti kungobviswa kweizvozvo ndokupona kwake. Ende zveshuwo nhasi avhamuko atori right. Saka ndinotenda hangu sekuru kuti kana pane zvimwe zvakasara tionerewo neziso renyu tikunde. Hanzvadzi ndoziva kuti une dzimwe nyaya tichadzidza rimwe dare idzodzidzo ndomhuri ndonozokama handiti tinozvigadzirisa pamberi apa, asi tinombotaura panyaya yatinayo ichitarisawo hanzvadzi yako uchitarisawo mufaro una amai unozvionawo sei iweyo? Ndava kuti utende nemwoyo wese, ndoziva kuti nechigumbu but pari zvinoziva kuti hanzvadzi ndoda kuzodzoka pauri, ndoda kuti kanhu ikakoka ukaise pasaidi so handokuzvinzwa apa ini ndiri kukumbira semunyaya handokuzvinzwa kuti upenyu hwedu uchisi utange panyowani. Ndoziva kuti une chigumbu izvo tinozoita sei, tinozozviita rimwe dare pamwe chete. Hanzvadzi chimbotaura iwo hanzvadzi nongotendawo sekuru notibatsira kwaanoita hachatenderera kwakawanda kutoendawo kumasowe taedza kubatsirwa kwacho kubva 2008 pakange pachidonha mhiri mangu pesa takaenda kwakawanda kumasowe kupi but hapana kwatakakwanisa ita sei kubatsira. Kungotenda sekuru taiti tichazokwana here kwatinobatsira. Dzimwe nguva itombokungoti tombobva kupi tienda kupi, dzimwe nguva mboti adena ngopa zvaita sei zvapera taisongofunga vanhu. Saka tinongotenda vanzvadzi imi ndimi sidekick yamai. Titaurirewo tinzi. Tingoda kuti ndosekuru notibatsira kwakaita kuti andane makore chingoshungurudzika matambudziko acho asingaperi achiuziva kuti chaponera kupi upenyu hwacho wakamira sei. Svikira tazovewo pano hanzvadzi yedu ari siriasi achirwara ini ndichingorwarawo, asi sekuru vakati ukabviswa zvinhu zviri kumboko zvinobva zvapera. Ende chokwadiwo kuuya kwakaita nesuwo hanzvadzi yedu abva tanga kufamba toemba kuti zvise zvapera, kana paine zvinenge zvasara sekuru vanongotitarisira ngekutendera agreement tenda sekuru tenda sekuru handiti zvino hanzvadzi dzangu munotaura taura nyaya todawo kunzwa wedare kuti kana takaungana kudai pane vamwe vanozviti pana vatiri two parts, umwe wakwakuweyo vamwe wakwadhuti. Toda kufunzawo kuti patiri papa hatina ukama, sezvo hatina ukama here sezvo takanwa zamu rimwe chete. Ukama huri kwanditi asi pane vamwe manje vanoda kusarura kuti uyu hasi mwana wababa wangu
vamwewo vanopindawo kusaidi kwangu mwewo vanozvisarurawo kuti aiwa uye hatimude. Saka ndikukumbira hangu kuti muchiwakiridzowo tibatane. Zvakanaka. Ndosaka ndataura paya pekuti nhasi ndoda kuti munhu ane chibhumbu chake chisunungure. Inini zvandiri Sekuru Kanengo handina kuuya kuti nini munhu kana amai akaberekwa naamai asati ndasi amai vake. Handina kuuya kuzoparadzanisa kuti imimi nemunin'ina wenyu hapana ukama. Ukama huripo nokuti iwe kana uri mwana wakwanhengi handitika asi muchirwira kuzamu rimwe chete ukama hwenyu. Mukunzi mashakandotara. Asi zvinhu zvaikukanganisai imimi ndo zvatakabvisa nezuva. Saka takuchikumbira manje inini kuti tichivaka upenyu hutsva. Handitika vana vakataura mashoko akaipa kumashure kuna mai vavo vachitsanangurawo zvavayanetsa. Ndichoti zvinhu zvainetsa ndizvo zvaikanganisa pamba. Handiti. Saka tida kuti mumwe nemumwe wachikumbira kuna amai kuti amai ini shuwa ini dambudziko zvinhu zvaindinetsa ndizvo zvaikonzesa zvinhu zvakabviswa baba nani naSekuru. Uchikumbira ruregero nani naamai. Amai ngavaite semunhu mukuru. Handitika muwirirana. Handiti muroyi kana akuya akona balileki anopinda neipapo pakaleka pacho. Bosi izvo zvanditi makatadza kupesana makapesana papa. Muroyi pane umwe muroyi angari masaidi akaona kuti mimi hamusi kuwirirana anopinda neipapo. Iwo waroyo kuchangomhanya kuti angoma wangu handiwirirana naye amai angu handiwirirana naye bosi muroyi anenge akukwanisa kutokupindai. Ende uroyi hauna kuti mwana mudiki kana kuti munhu mukuru. Uroyi chete. Handitika. Saka ndikuda kuti mimi nhasi tichiyanana pano zviperere pano. Handitika tibatsire mukomana tichiranga tichitarisa zviri kumberi neumwe mukomana ari kuita zvemutauriro tikumbire kuti papi pano. Handiti simba rekumubata tinaro tapuwa naamai kunzi endai munobata chinyi mukomana tinomutsveta tomubata uya naye pana tomurapa zvoita zvakanaka. Handiti saka zvinhu zvaikonzeresa ndo zvakabviswa nezuva. Ere mwari mwoyo ndayakazongotizawo but tichaita plan kuti asapinde tikopa mishonga omwaya kana akapinda kuno kuti ndinoona pagirazi rangu iri kuti apinde ndongosvika kokoko kuti ayazobata nemwari mwoyo ndombata. Handiti saka mai ndi mai baba ndi baba mukoma ndi mukoma. Saka pazvigumbu zvamunazvo kutanga iye zvinozvo muchibva muno ndambodza kuti mamboita noise panzapo shoko rasvika kuno. Handiti saka zvigumbu izvozvo ngazviperere pano. Hatichada kudzoka kumashure kunzi iwewe ukandiita zvakati iwewe ukandiita zvakati. Chandinoda kunzwa inini mangwana ndoda kunzwa kuti masikana imi maenda kumba kwaamai kuti mama muka sei mama munepo kunei. Handiti mai ngavachitambira zvigumbu zvenyu nokuti chikonzero zvinhu zvakunga zviri pamba ndo zvaikonza kuti vanhu vakaenda kumaprofita vachizvibata. Handitika iwe nyara iwe iwe nyara right. Saka tinokuda kuti dambudziko ripere. Handitika uyu mukoma aita zvakanaka ave nemhuri yake vanhu vashamisika pamaflats paya now unzati izvi zvimai vangu vakaremerwa. Handiti hakusi kuda kwavo ndizvoka. Saka toda kuti tiwirirane. Ini Sekuru zvandakaya handina kuyazopazanisa inini kana ndi munhu wana ndikambodza kuti venga amai ra kana iwe amai muzukuru ndakambokudza kuti vana vako vavenge ukaya kuti Sekuru kuti zvakatoita anosiyana zvikubereka neivowo futi vari kuberekawo futi mangwana chanangwa uroyi futi handivakurona rume wavo vachaudza kuti iwo kana uchindide hande kun'anga unoromba vozoita uroyi futi zvakare. Handitika saka mashuka ndikurayira kuti muwirirane ana mai mauya pano nevana. Handitika munzwisisana. Ayo amai imi mavona iwe saka vananto sekutaura kuita Sekuru amai ndamai havagadzwe dare pasina amai havagadzwe dare pasina hanzvadzi dzavo nyangwe tine zvatinenge tasangana nazvo kwatinenge tapaa ndicho chivanhu chedu. Saka chiripo ndechekuti amai vanofanira kukumirira ruregero. Amai vanofanira kuripwa. Amai sekutaura kwaita Sekuru vosunungura mwoyo wavo nekuti zvinhu zvanga zvichikonzeresa munhu wese akazviona nemaziso. Handizenge aramba ndofunga ane zvaanoziva
pazvinhu zvachizvo. Asi kana mwoyo wake uchimudza kuti zvechokwadi dambudziko redu rava kudzikinurwa, tese tinovaka chii. Handioni paine chamungabve kukumbira amai regerero. Nyangwe zvenyu makaenda kwakawanda kwakaita sei. Handimuri kuzvinzwa. Right. Mbomirai titaure tinzo. Zvatiri kuda kukumbira regerero isi problem. Mama ndokumbira regerero nemashoka ndikataura. Aiwa ndoda kuti atotaura zvakashita. Aya mbomirai. Tagadzirisa. Atitatogadzirisa. Ndosaka ndati chimirai kazuri ndapedza basa ndakandimandira panzako. Mashoka angu andedza kutsanangura pana vantu kuti tinoda kuti tinzwisisane, tibatsirane, handitika. Mukomana ndichamupa mushonga wamuchienda nawo, handiti. Izvezvi ndichamubikira porridge raachadya nemushonga wawo, handitika. Musumuka mwoenda naye kupi? Kumba, handitika. Then nawo yasarapa inawo diki ndakugadziriswa, handitika. Toda kuti imimi mese muyanane, handiti. Panapa hapana guwa. Handidi guwa, handidi kupomera munhu mhosva asina kuita, handidi kuti mupesane. Toda kuti vanhu muwirirane, tivake nyika yedu, handitika. Uroyi huriko, handitika. Asi munyika yedu yeZimbabwe hatitendere uroyi, handitika. Saka tida kuti mhepo iyoyo iparare, tonzwisisana, toyambuka. Izvo zvanga riri guwa kai. Deta kuno kusoma mushobva kumakumbudzi kunoviga mukomana. Ndikunyepera nazo kuno. Zambosumuka. Handiti. Chimbosumuka iwe muzukuru tiende panzi. Sumuka toni. Sumuka. Aiwa, sumuka iwe. Hana mani. Ngasumuka toni. Sumuka naye toni. Sumuka naye. Sumuka naye toni muona kuti ande sumuka waende panzi. Sumuka toni. Sumuka iwe. Adera kusumuka. Kwirira kurube. Kuchitsira kurube. Wakupfeka bhutsu kunongo manje. Wapfeka bhutsu muda. Uri ndabharire $20 anazo. Ewe. Anzora sekulu. Wepo. Famba tona. Wepo. Tanga waya kuno sangobara kuti zvinana basa resa. Muvhuredu tona buri. Muvhuredu anza famba. Muvhuredu abude kasumuka yapa sumuka famba. Budai naye toni. Tisai kamera. Achititungamirira inoita kunge unoshama kungonzwa chinhu chifema mudzimba tese sekutindirama inini mwana usiku dzikangokona 12 o'clock handiti dziro dzinotanga dzikude kuti tanga kufemera kuti kusvikana kuedza saka musoro izvi zvotorwadza nedzungu ndogara ndichingonzwa Chapina mda. Right. Ndinotenda ruzhinji reZimbabwe. Kuna ari ku UK yo. Yakaisa mari yakada sekundanza tumachaja vanhu 900 years. Anduda akati tentara mune zita. Sekuru nda kuisira 900 years munobata basa iro sekuru. Kana uchingoona muzukuru mutendei anoera nzomu niye. Ndiye akakubatsirai ari kuEngland.
ndiyakati sekuru vati vanhu ava vana mari 900 saka sekuru ndava chikubhadhara 900 yacho imi mochienda munobata basa sekuru saka izvezvi soka ndofunga azviona kutenda nzou saka mari navadzimwa vako vamitire chinyi momutenda nzou ndiyakatumira mari 900 yes kunzi sekuru batsirai mukomana kuno manzora sekuru batsirai chinyi mazviona saka tinomutenda vadzimwa vako vamitiro zvakanaka handiti saka ngatombere maoko kunanzo azvinzi atazviona bozamutira makideni ende hapana kana mbotenda SlyMedia SlyMedia musimutenda vese handida kutenda sekuru hatichitenda handisi kuda tinotenda isusu tinge tifarao kana imi mukatanga kufara sekuru achiita basa vanhu vachiona kuti aiwa zvinhu izvi hazvisi zvepeki matambudziko akusangana nemhuri saka sekuru ichi chikamu chapera ka zvakanaka handitika tochisunungurwa zvinhu handitika musara muchizoita zvinhu isusu sekuru mari hatina ikasata kuziva ndine murume wangu ane 8